muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvakare kune chimwe chirongwa pano paZim-Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvakare nemamwe mamessages. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: mwenzi makati zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. So there is this guy that I have been dating. I started dating this guy, this was last year. So the guy akandinyepera, haana kunge andibudirawo pachena kuti yeye he is married. Mufunge zvenyu, there is this other friend of mine Wandaka. She was the first one amongst my friends when I told her kuti I am dating a pilot guy, like I am staying here kunoku Cape Town. So we just met, and when he told me kuti anobva kuZim, I could not even believe my eyes and what he was telling me. Like, the guy is pretty handsome and ndinotoshovera kuva naye like forever. I really love this guy, but dambudziko riripo nderekuti I then discovered kuti the guy had been lying to me like he has a wife, and my best friend, when I told her kuti finally the guy, I caught him, ndakaona kuti iye atori nemukadzi, and my friend was like, I told you so. Ndakakuudza kuti this guy ane mhuri chete, but iwewe wainge uchiramba. So ainge akandinyepera, akandiudza kuti iye anogara nebest friend yake, izvo kumba kwacho ikoko kumba kwefriend yake. Saka aiti paanenge ari muSouth Africa, paanenge achida kuva neni, aibva achizonditora tobva taenda kuya. So ndainge ndisina access, like kuti une boyfriend yako and when he is not around unoenda kuya uchitsvaira, you know what I'm trying to say. But ndaiti kana ndikamuti iwe unofanira kuti unge uchindipa maspeki, airamba. So takazoti tiriko kuapartment kwefriend yake, amukoma amenoti ndakafungei, ndikabva ndangobata foni yake, ndokubva ndavhura foni yake, ndokubva ndachizoona kuti atori nemhuri yake, mainge makatozara nemapictures emukadzi wake, and I could see kuti this guy is married. Ndakarwadziwa, ndikatanga kuchema. Akauya akandinyaradza, akandiudza kuti iye anondida. So he has been telling me like a lot of stuff. Handizivi kuti zvandiri kuudzwa nefriend yangu ichokwadi. Should I listen to my friend? Should I listen to my boyfriend? Should I listen to my heart? Nditori neconfusion isingaiti. My friend has been saying kuti hanzi vanorume, they will just say anything that they have to say. Kana kuri kunzi anenge achida kuva newe, zvimwe zvacho zvinenge zvisiri zvechokwadi. This is what my best friend has been telling me. So I don't know kuti is it coming from a place of jealousy, or is it coming from a place of caring that much for me? Because arikunditi siyana naye, this guy achakurwadzisa kumberi uko, plus ndine zvimwe zvandanga ndisati ndamuudza my best friend, the things that I have been told by my boyfriend, because akabva ati kwandiri ndinoshungurudzwa nemukadzi, like the woman that he got married to, she comes from a very wealthy family. Saka hanzi ndiye anotonga, anoita zvaanonzwa kuda, and anenge achishora mukadzi wake, achiti kunyangwe panguva yekuti vanenge vachida kuti vange vachirara vose, hanzi mukadzi wacho dzimwe nguva anotoramba, otomuudza kuti ina handisi kuda kurara newe. And kana kuri kunzi akaenda kune madzitete emukadzi wacho, hanzi vanomuudza kuti anenge akaneta, saka urikuda kuti ange achiita sei. She is also a business woman. So the guy has told me kuti he is not happily married. He is just married for the sake of it, and he has been thinking about divorcing the wife, but it is only that now he has a reason. That is why he has been thinking more about it. Should I trust him? Ndakamuti chivaramba kagules, kana wavaramba then inini newe we can move in together. But arikuti tanga wandipa mwana, if you fall pregnant, arikuti ndinobva ndawana simba rekuti ndinge ndichidivorsa mukadzi wangu. So I am totally confused, guys. Ndoda kuti munge muchindibatsira, because ndainge ndakazviudza kuti I am only going to give the man that is going to marry me a child. Now the guy is here, but pane ma complications mamwe aripo. How can I safely fall pregnant for this guy? Ko akandirasisa naimi ndingazoita sei? Please mukoma kana mukaposta nyaya yangu
ndezivesaiwo ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Pressure yacho ari kundipa ari kunditi ndizvarire, saka ndakamuudza kuti ndine Jadel already, saka akanditi ari kuda kuti tinge tichizoenda kwa private. Ndichitaura nemi kudai he is out of Africa, ari kuDubai uko, and on his return trip ari kuti tinofanira kuti tinge tichizoenda kwa doctor ndonobviswa Jadel tototanga kutogadzira mwana. So ndinoda help vedare, kana mukaposta please ndizivesei, ndichange ndichizotevererawo in the comment section. Muri Zimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana, saka ndakavabvunza vahanzvadzi vedu ndikati nai vahanzvadzi, ko zvimwe izvo zvamuri kuti amuna kunge makakwanisa kuzoudza best friend yenyu ndeape mamwe masecret? Saka ivo vari kuti hanzi pilot wavo uyu hanzi ari kuti handei kun'anga, if you think kuti I do not love you, hanzi akati kwavari handei kun'anga, ndine n'anga yandinoziva. Hanzi murume uyu iye anobva kwaMutare, saka anoti iye ane n'anga yaanoziva, hanzi iri kuChipinge. Kana vakaenda kuChipinge hanzi vanokwanisa kunoita mhiko dzekuti vachazoroorana ende havazofi vakarambana. Saka ndo zvavari kutaura vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Is it a wise decision kuti vange vachiita izvozvo zvekuti vanoenda vobva vanoitirana mhiko nemurume uyu? Ko kana kuri kunzi mushure mekunge maita mhiko pobva pazoita madelays ekuti maybe vanotora kana makore nemakore vasati varambana nemudzimai wavo, then what? Chii chinozoitika kwamuri vahanzvadzi? Hanzi handichazivi kuti ndoita sei. Ngati mubatsirei mwanasikana uyu mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukoma makadii zvenyu? Ndakati apo pandainge ndiine 20 years ndainge ndichidzidza ku-UZ ipapo when I was still in university. Nerimwe zuva ndakati ndichienda kuchechi, saka pane umwe murume uyo wandainge ndichitoziva wemuraini medu. Murume uyu aiva ari munhu ainge aine mari dzake, but ndainge ndisingatozvizivi, zvekare vanhu vainge vasingatozviziviwo kuti iye ainge ari musatanist. Saka nekuda kwekuti iye aita zvekutenga gold achitengesa, vanhu vaingoti mudhila, ndokusaka aine mari kudai. Saka akabva achizomisa motikari yake, akabva ati mwanangu pinda mumotikari. Ndapinda mumotikari kudaro mukoma ndakatanga kunzwa dzungu. Ndikamuudza kuti ndainge ndichinzwa dzungu. Akabva atenga frizit. Frizit iri raakatenga rainge riri reredhi, saka akati asati andipa frizit riya kuti ndinge ndichirinwa, mukomanashi akanamata. But achinamata kudaro, I swear to you kuti pane chandakaona chimwe chichipinda mumotikari. Handizivi kuti ndingachidescribe kuti chainge chiri chinhu chakaita sei. Chainge chakaita kunge munhu, but chakaita kunge nyoka, like I can't even describe it. Saka chinhu chiya chikati chapinda mumotikari, akabva achizondipa frizit riya. Mukoma nacho ndakati ndichinwa frizit. Frizit iroro mukoma rainge rakakora, uye zvikari rainge rava nekamwe katest richinhuhwa ropa, uye zvikari richinhuhwa ropa richitesta kunge ropa mbishi. Mukoma ndo test yandainge ndava kunzwa ipapo. Ndakabva ndavabvunza kuti ko frizit ravainge vatenga rainge rakaita sei. From there on I really do not remember. Asi pandakazomuka mukoma wainge kwatova usiku. Ndakamuka ndiri kumakuva, zvinhu zvakandishamisa. Ndakazotanga kufamba ndichidzokera kumba. Ndakati ndichida kuudza amai vangu kuti ndo zvainge zvaitika. Mukoma ndakatanga kunzwa maungira munzeve dzangu, ndichinzwa voice rababa vaya vachiti kwandiri, kana ukangotaura chete, kana ukangotaura chete. Apa vainge vachingoti kwandiri kana ukangotaura chete, vachindivhundutsira. Ndikaona fesi yavo, ndakati ndakatarisa amai vangu ndikati ko mama kochi.
ndainge ndava kusatoziva kuti ndokwainge kwava kutotanga kutopenga kwangu. Hanzi ndakaita mwedzi yakati 1 day kutopodza gore rose rapera ndichingopenga. Komana chikubva ipapo kusvika pari nhasi pfungwa dzangu hadzina kuzomboita right. Ndiri munhu wekuti dzimwe nguva ndinokwanisa kuona vanhu ava vandinoona mukoma vanenge vari veblue, dzimwe nguva ndinovaona vanenge vari veblack and white. Sezviya zvinoitika kana uchiona TV iri yeblack and white, ndo zvandinenge ndichiona vanhu vakaita kana kuti nyika yose inenge iri yeblack and white. Zvakangotanga ipapo apo pandainge ndichida kuudza amai vangu kuti ndo zvandainge ndaona uye zvekare ndo zvandainge ndaitwa nababa ivavo vemuraini vainge vakapfuma raini rose. Saka ndakabva ndachizoona chiso chaamai vangu chakashanduka mukoma chikaita chababa ivavo vainge vandipa free seat vari musatanist. Ndikabva ndaona amai vangu vapfekedzwa chiso chababa ivavo vakabva vati ukangotaura chete ndokubva vatonyangarika. Mukoma ndakabva ndatotanga kutorasika njere, asi apo pandainge ndichirasika njere ungandiudza kuti uri kupenga ndikabvuma, hakuna kana aikwanisa kundibata mukoma. Ndainge ndiine imwe violence yekuti kunyangwe vanhurume 2 kana kuti 3 ndaimisidzana navo vose vachindikonewa. Ndakaita almost a year ndichirasika njere. Saka zvimwe zvezvinhu zvandainge ndichiona ipapo mukoma ndaitouya ndichitotorwa nababa ivavo almost each and every night. Vaiuya vobva vatodaidza vakamira padoo kana kuti pahwindo, vaiti musi wavanouya kuzomira pahwindo. Ndaiti kana ndikatarisa nguva ndobva ndaona kuti dzinenge dziri kuma 11 kana kuti kuma 1 am ndonguva dzavo idzodzo dzavaiwanzokuuya. Saka vaitondiudza kuti ndonguva idzo dzinofamba masatanisti nevamwe vanhu avo vanenge vachida kukanganisa upenyu hwevanhu. Saka vaiti vakauya kuma 11 pm vaibva vachizotanga kudanidzira vachiti pati real name, naiwe pati ko zvandiri kukudaidza hausi kuzvinzwa here? Ndaingoti he. Ndaiti kana ndadavira kudaro kuti he mukoma Nashi, ndipo apo pandaizongopepuka ndobva ndatoona kutoti ndinenge ndatova kune imwe nyika. But vaiwanzokunditora voenda neni kuIndian Ocean. Mukoma Nashi, vanhu vakawanda vanotoita zvesatanism ende taimira pabeach takamirira kuti gungwa ringe richititora. Saka gungwa raitouya robva ratitora tobva tatopinda mumvura, ende tichitopinda mumvura mugungwa imomo taisambotadza kufema. Unenge uchitofema mweya wakanaka, hamene kuti taifema sei, tairamba tichingodzika chete kudzamara tazosvika pasi pegungwa. Kwekuti kunyangwe mascientist akada kugadzira kana machine yekuti inge ichienda pasi pegungwa haimbofi yakasvikapo. Ko imi munoti nemangwariro akaita munhu angatadza kugadzira here zvingaita kuti ange achienda pasi pegungwa? Mukoma Nashi, pasi pegungwa patori neimwe nyika itoripo. Nyika iyoyo mukoma Nashi itori nevanhu vanotoraramako ikoko, noti vanhu vakafa, vanhu chaivo verumwe rudzi. Saka murume uyu akandikudza kuti vanhu ivavo vakatosikwawo naMwari Adhamu asati asikwa. Vanhu ava vanogara pasi pegungwa. Ndokwataienda ikoko tobva tachizotanga kudzidziswa zvakasiyana-siyana. Saka zvose izvi mukoma zvakaitika pamazuva iwawo awo pandainge ndichirasika njere. Testimony yandiri kukupai kuchechi kwedu mukoma, apo pandakazonamatirwa ndikapora nevamwe vekuchechi vandisingatauri hangu nezita ravo nekuti pasta ivavo vanotozivikanwa nevanhu vakawanda. Saka vakandinamatira. Mushure mekunge vandinamatira pasta ivavo ndokubva ndatotanga kutorikavha. Baba vaya vaiti kana vakauya vakandidaidza vaizopedzisira vava kuita zvekurova hwindo, zvekuti vabereki vangu vakazotogumisidzira vava kutovanzwawo vachinoka. Vainge vava kungouya chero nguva mukoma, as long as
kunze kwasviba taitovanzwa vachitonoka, but inini ndini ndainge ndichinzwa voisi ravo vachiti, naiwe Pati, hausi kuzvinzwa here kuti ndiri kukudaidza, vachinoka, dzimwe nguva vachitorova windo nechibhakera. Saka zvose izvi mukoma zvakaitika panguva iyoyo apo pandainge ndichirasika njere. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Chandinongoda kungokuudzai, mhuri yeZimbabwe, kune avo vasingadi zvavo kunamata, regedza hako kunamata, but zuva iro rekuti uchazoita spiritual encounter, kana zvikakuwana uri munhu asinganamati, I feel so sorry for you, nekuti munamato wakangofanana nebhengi. Bhengi rinokuchengetera mari kuti kana upenyu hukaoma at least unenge uine masavings, but kana ukangorarama uri munhu anenge asinganamati, just imagine kuti kana ukazoita a spiritual attack, I feel so sorry for you. So I encourage everyone to pray kuti tinge tichibhenga minamato, because one day we will need those prayers. Mukomana ndaiona vamwe vanhu vaitorwa vachiendeswa pasi pegungwa. Vanhu ivavo mukoma vaiti kana vaendapo pasi pegungwa vobva vatonzi uyo haasi kuzodzokera, kunenge kuri kutofa kwake munhu iyeye. Apa anenge achirarama ari muzvivi, ongofa ari muzvivi zvake. Apa vanenge vachida kuti munhu iyeye asazokwanisa kudzoka zvikare kunyika yevapenyu. Ngatigarei tichingonamata. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section, ndo testimony yavo. Kana kuri kunzi unenge uine testimony yako yaunenge uinayo, please feel free to come to my inbox and you can give us your testimony. Timbonzwawo ma testimonies, maybe tinokwanisa kuita segment yekuti munhu anongoya netestimony yake obva atiudza testimony yake, then tobva tachizoposta pano, kunyangwe riri voice note. Kune avo vanenge vachida kujoina testing yeapplication yedu, you can send your messages. Kana kuri kunzi ndinenge ndisati ndapindura mamessages enyu, because WhatsApp yangu pane zvayaita masikati, saka I've lost a lot of messages. Saka kana kuri kunzi unenge wakatumidzira message ndisati ndaresponda, please you can send the message once again. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, tinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndakaroorwa. Mukomana chiri ndinoda kureurura kuti foni iyo yandiri kushandisa, foni iyi ndakaitengerwa navatezvara vangu muna December apo patakaenda kuZimbabwe. Mukoma, pakati pangu navatezvara vangu pakaitika zvimwe zvinhu zvinonyadzisa zvandainge ndisingambotarisiri kuti zvingaitika pakati pavatezvara nemuroora. Vakangondibvunza kuti saka unodei nhai muroora kwangu kuti zvinge zvichiita. Saka vainge vachikumbira kuti vange vachizorara neni. Saka ndikabva ndavati nditengerei foni. Saka vatezvara vangu ndaiziva kuti vainge vaine mari, kwavainge vawana mari. Alright, ndava kukuudzai mukomanashi, ndine vamwe vatete vangu avo vakaroorwa muna December. Saka vatezvara vangu vainge vaine mari, vakabva vati kwandiri, muroora, tariraone kuti ndine mari yakawanda, uri kuda chii? Ndikabva ndati baba nditengerei foni. Ndakatengerwa foni nemari iyo yainge iri yemarooro yavakapiwa pakaroorwa vatete vangu. Foni iyi mukomanashi inodhura zvisingaiti. Vakapinda mutauni vakadzoka vainayo brand new foni yavakanditengera, vakandipa mari vakati unge uchizopa amai vako. Tikabva tachizorara tose, zvinhu zvandainge ndisina kana kumbotarisira kuti zvingaitika. Mukoma, zvakangoitika hazvo ka1, but ndinonzwa ndichizvinyarira, uye zvekare ivowo vanototi muroora ndava kukunyara. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna
vanzvadzi vedu, makuna anotadzisa kuti mvura inge ichinaya, munyika munge muchiita nzara, ndiwawawa makuna acho. Asi ngatitaurei navo vanzvadzi vedu mucomment section. Hanzi foni yandiri kushandisa ndakaitengerwa navatezvara vangu. Strange things indeed they do happen in this world. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.